Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Muritani makasimba ere vazukuru. Aiwa, takasimba edu asekuru. Chabwino. Kuritani kumui. Kuri seiwo kumba. Kumba takasiya kuri nani? Chabwino. Zvakanaka. Mashoko hao. Bwino. Mambo anu mbani? Mambo wenyu ndiani? Mambo wedu vanonzi vachikwanda. Chabwino. Sabhuku mbani? Sabhuku ndiani? Sabhuku ndichuma, ndini ndaimbowa sabhuku asi ndakapa mwana. Chabwino. Zvakanaka. Kubora kwachita wamanikidzwambo one. Kuuya kwamaita uku mamanikidzwa ere kuuya kumatare kwasekuru? Kwete hatina kumanikidzwa asi tauya nechikonzero chekuoneswa kwatakaitwa kuti vanokwanisa kupedza dambudziko iri kugonekwa kumusha. Iwewe watambura. Iwewe mzukuru watambura. Ukupomerwa mu milandu kunziwe uri fit. Uri kupomerwa mhosva dzeuroyi kunziwo uri muroyi. Ini mutare mangu handisi kupata monkhani ya fit. Inini mudare mangu handisi kubata panhau yeuroyi. Tichapachita tani? Tichapaita sei? Vantu vanyinji venza kudzambu tu fit ukungobuda panje fit yemayangana. Vanhu vese vari kutoziva kutoti nyika Fit yemayangana. Uyo mamona, uyo muroyi mamona ere uyo. Nyika yese. Ini nkhani ndikufuna. Nawe ndiri kuda pana. Ndifuna ndipite pambere pa mfumu. Ndinoda kuti tiende Pambere pa mambo. pamberi pamambo. Vadzivembo. Vazive nhau iyi. Kuti nkhani kusokoneza nkhani kamparabare. Kuti nhau iri kunetsa mumusha ndiyo iri kuda kugadziriswa. Wamvesesa? Amen. Kumambuyo. Kumashure uku. Kuna nkhani kamparabare kadamenya pabhanga la muntu. Kune mheni zvakare yakatomborova munhu. Ignatius adafiliseri. Ignatius yakamurova futi zvakare akafa. Iwe yakakuponyambo kana kwachita ka patron. Iwewe yakakuposa kana kwana kuita ka4. Ndinotova Kamparabare. Pamparabara chaipi. ichokwadi ndizo chaizo. Meni yashupa munyumba iyi. Mheni yashupa mumusha iyi. Taura yenyu asekuru. Ene meshi iripombo. Ende itoripo izvozvi mheni iyoyo. Itoripo. Ina muntu akuishandisa. Ine munhu akutoishandisa izvo. Okukhala nayo. Wakugara naye. Apa vantu vakafamba kuti iwe ndo fit. Vanhu vakafamba vari kubata iwo kuti iwe ndo. Apa muna milandu. Apa utori nemhosva. Milandu yekuti mheni idamenya pabhanga la muntu ko yakabwera po kana yakubwera futi menya futi popo. Mheni ikarova papo yange yarova inodzoka zvakare kuzopesa ichitakura mazaya ene. Muchapachita tani? Muchapaita sei? Mudzobhanga chapachita tani? Muridzi wedhuri uyu achaita sei? Milandu. Inyaya kai. Pane nyaya hongu zvirokwazo asi inyaya. Apa maza asitaima kupfumba. Manje haisati yamira kurova ka. Icharamba chongomenya basi. Icharamba ichirova chete. Mhosva yangu chaiyo ndeyeyi nokuti iwewe ndo wasara weka ndo mkuru saka weza sangana tambudziko nangati iwewe basi. Iwe ndio wasara uri mukuru pane munhu wese ari kusangana matambudziko anoti imimi baba ndimi muridzi masara. Ndinogamuchira kuva mukuru asi kana ndiri mukuru pamhuri munhu wese anenge aona zvamunetsa hatifaniri here kuti titaure tiise musoro pamwe chete nokuda kwedambudziko ratiwira tigobetserana kuti tingarikunda sei. Apa muni mani muna machira mzima rumuinja. Musha menyu mune machira ari emudzimu arimo ndiani? Machira. Ini mumusha mangu chaimo ndinoda kutaura pamberi penyu vasekuru. Ndinoda kuti mundidomere kuti ndiani nokuti ina handina machira omudzimu. Baba vangu chaivo vakafa vakanga vasina mudzimu waiva mufundisi wekereke. Ndingaita panika ndokubetserai kushopera. Dai mandiburitsira pachena kuti ane machira iwayo ndiani? Kana akanga ari munun'una wangu hatina mwana wako ari kupona atada filiseri. Munun'una wako ari kupandita akafa here. Zvirokwazo waka. Mukazi wacho ari kupona. Mukazi wacho aripi? Amufamba atare mudi kufamba pamosi. Kamuri kufamba mumatare mudi kufamba mise muri pamwe chete muchigadzirisa nhau ichi. Chaji kusokoneza chii chiri kunetsa kuti musabatana. Vakaramba kuwadzana neni vakati baba mukuru hatichadi kuita dare nemi kana kupinda mumusha mumenya hatipindi
Izvo zvikada kumhorosana ati mhorosana. Asiwe ndo unongeza wangu kuti ndofiti. Asiwo ndo unongedzerwa kuti ndo muroyi. Bwino ko banga la muntu damenyona mpeni mchapachita na. Oi mudhuri wemunhu wakarohwa wemuchaita sei? Mudhuri uyu. Bosi dasiya mazai kako. Yakasiya mazai kapa. Kana yakwela chabwela chimenya. Kana yakudzoka futi manje iri kudzoka ichirowa futi ichitakura mazai nechitsemura mudhuri. Vasekuru madudza pamberi pangu kuti ina ndina chandakabata. Ndina meni. Toda tichite wewe mashi. Meni mukadudza imimi kuti meni yakatomborowa umwe matotaura muzukuru wangu nezita. Adafiseri Akatofa. Zviro kwazvo akafa indi akasara. iwe yakakumenya ka4 ichitika kumenya yakabwela yekupotsa kupotsa. Zviro kwazvo. men yasokonesa mashingo men mashingo tochita tanonto kumashingo kumashingo nemeni yorobati tochita tanonto kumashingo tasei nenye kumashingo kwa PK tochita tanonto kumashingo ndanga ndichikumbira pamberi penyu vasekuru chabwino kuti ane zvake ngazvibude pachena. nkhani ndifuna kuti ndiye ndibwera kwa mfumu. Uri kuda kuti ndiuye ikoko kwa kumusha kwenyu ndiuye kwa mambo. Timenye nkhani tirove basa. Asi mimi wantu mipo. Asi mimi. Parufira nkhani anu. Parufira nyaya yenyu. Takareba kuti bwino muno. Tikataura zvakanaka muno. Toudza vantu muswako kuti turupita. Toudza vantu kuti muswaka tikuya. Totsvaga kobiri. Totsvaga mari. Totsvaga kobiri kufambisa. Totsvaga mari kufambisa. Mutazirira. Munozikoniwa zvinizvo. Kojana. Sei. Kana tazvikonewa zvinenge zvatikurira. Bwerani pamidhi muchireva mwega kuti ife chadiri tafana kuti pite nati utatazirira. Mega kuti taifana ndana sekuru asita kuti kana. Ndito Robert. Izvo chaizvo. Vana vachitika nengo asipesa nchito. Vachitika nengo asipesa akabasa rakira. Ndikaise gasino mukaro mangu kuti ndiende katandiza vantu mumotokari kundiende kunobatsira vanhu. Zvingachita mahara. Umizira petrol unobatsira mahara. Na zvingachita mboto zvaite izvozvo. Kana vasowa kobiri ngabwera aleve kuti kana tasowa kobiri. Kana mashaya mari unayo kuti tashayawo mari. Vantu voziva. Vanhu voziva. Asi nkhani. Asi nhau iyi. Funa kusvika kwa mambo. Ilifana kuenda kwa mambo. Tochokera kwa mambo. Tabva kwa mambo. Today tutanza antu vense. Todaidza vanhu vese. Tochokera ipopo kubva kwa mamboko. Tobva kwa mambo ikoko. Takatenda pabhanga paida menya. Toenda pamudhuri wakarohwa nemheni. Tochosa madzai. Tobvisa mazai. Ndipo pane nyaya pamudhuri. Mamvezesa? Manzwisisa. Ndiri kuzwisisa. Ndaikumbira vasekuru kuti mutibudire pachena. Nokuti ndichiuya kuno uye kana nezuro makandidudzira kuti mari yatinoda kuti imi mutsvake ndeyepetro. Chabwino. Chokwadi. Tokura wandachita ko. Chabwino. Pali imwe kobiri. Muntu apata tunhu zvachindani zvipagarira. Munhu achabatwa nezvinhu zvindira achazvibhadharira wega. Akuchengeta mpeni. Akuchengeta meni. Ekanwaro. Ndinotova nenyota yekuziva iye yari. Meni dziri mumui mashi. Meni dzirimo mumui. Ndotokana. Gore na gore ndomenya pamui paka. Paka. Ndotokana na kukambaravare. Apo na kunyatsena kunyasa kwani ukambaraka kutochoka kupita kusidate. Vanhu vese votoonambo kuti iyo. Vasvika pakuona kuti meni iri kutorova apa. Vari kuzoona zvechokwadi. Neni ndapazamika. Uyoona tani Robert. Mene masvingo. Akaitakura meni iyeye ari kuramba achingondirovesa ini ndoga ndoga. Ndine mhaka yeinaye yaasingadi kuti titaurira paround table. Iripo pamusha. Tukwera. Zvirikuya ipapo. Asi munhu ane dzvindizvi. Asi munhu ane zvinhu. Munhu akatenga dzvinhu adafirisei. Munhu akatora zvinhu zvaakafa. Asi zvizvikana ngazi. Asi zvine mukadzi akasara pamusha pazviri kugara nemukadzi akasara. Apa zvina kureva dzina. Apa zvakara zita. Asina kureva dzina. Asina mazita. Asi ndikukuudza tuone picture munono. Ndikukuudza kuti uone zviri mberi. Picture ndatoiona vasekuru samataura kuti munhu akatsvaka meni wakafa. Asi wakasiya mukadzi ndiye ari kushandisa. Ndiyakana dzvinhu ndiye ari kugara nezvinhu. Nepo yacho ndatoiona. Nokuti ndinoramba ndichirohwa nemeni. Kukuudza chete mirandu one. Chokwadi imhosva here. Kukuudza kuti iwe yanganapo mirandu. Iwe ona izvi rapa izvi imhosva here. Muri kutondigonera vasekuru. Nechitowatiuka nengo. Asi wewe manji. Asi iwewe manji. Nakuchembera. Nekuchembera. Nakura kwawachita. Nakukura kwaita. Nditonzi iwe ndomudzoka mparavare. Iwe muridzi wemheni. But iwe ulibe chakuziva. Asi iwe sinochaunacho wakachena. Vana vangu akutadza kugara pamuzi. Vana vako vakutadza kugara pamusha. Nyumba palibe. Dzimba dziri kuparara. Vakungorambiwa manje. Vamwe vari kurambwa. Ava kutama kumaintenansi. Vamwe vari kumhanya kumaintenansi. Palibe chikubatama. Hapana zviri kufamba. Zviro kwazvo. Wamvezesa? Wanzwisisa? Ini ndanga ndichishuva kuti vasekuru. Izvi zvinhu izvi
ini ndakasvibiswa nyika yose yeZimbabwe nokunze Chabwino. saka sazvatanga kudai yoita kaunda muridzi wezvinhu akabata chake ngamire Ndifuna ndibwere kumwindi chose. ini kana ndacheneswa ipapo ndi kana mambo nenivo futi haana kunditonga zviri feya waingondimbunyikidzwa so Chabwino. zvakanaka waindimbunyikidzwa kudai takaenda kuzinata kwavakataura Inini ukanengo ndikule yako. Imba umveiwe inini ukanengo. ndini sekuru kanengo Ndikule ati iwo asi kupata mangani ndikutaura ya kuti handisi nabata panhau yehuroyi Dauri fiti. dai uri muroyi Ndatokuza tuli fiti. ndikati ndatokuudza kare muzukuru kuti uri muroyi nyika yose ngaizive Vakutodziva vese ngavazive kusvibiswa kwandakaitwa ngandicheneswe Iwe ukaona shungu meshi. iwewo kana uine shungu zvakanyanya ndakasvibiswa nomwana wangu akaenda pamidhiya tichibva kuzinata wakasvikoposta futi kune magurupu ari munharaunda matigere achitoisa profile picture chakatanga chii chakaita kuti muzoenda kuzinata takaenda kuzinata nokuti dare ramambo vakati hatigoni kutonga nyaya iyi aiwa dare ramambo chakaita kuti minde kudare ramambo chii chakaita kuti ndinde kudare ramambo ndechokuti ini ndakave ndasvibiswa pamidhiya uye ndakave ndati inini kuhama dzangu vana vemhuri yemunun'una wangu ndodana vana sekuru vapindire vatienzanise ivo vakaramba aiwa baba mukutangira nyaya pakati alright taura nyaya yemheni yakatanga sei mumusha mumhuri handi nyaya yemheni ndeyoita kuti musaurira nevana vemukoma ndio nyaya yemheni ndeyoita kuti munangwe imimi payazosvikira aimirai ndakuti tinyatsonzwisisa ka handi mati nyaya yakabuda pamidhiya saka neni ngatitaurei kuti muchene kana kuti musvibe kana kuti mucheneswe kana kuti musvibiswe saka toda kuti tibvire kumavambo mavanzwisisa hati mwana wayo akazoenda akanesa nyaya pamidhiya kuti mune mheni ndikuti mheni yakatanga sei kuti vana vemunin'ina vemukoma kana hanzvadzi kana ani azoti imi mune mheni yakatanga kurova gore ripi zvaita sei ndo pandani chida kuedza kupatsanura iyi yazoenda kumidhiya iyi yazoita manje yokutanga iyi takangoti mheni yakangouya inova yandakasavhaivha ini iyi yokunenge iyi yazorova clembe yanga yakaclemba moto baba muda kumhanyira kuchena mwana wanyero wemwana wangu ukuzomubvunza wakatibvunza handisina kunzwa nyaya yepamidhiya yemheni yakarova clembe ndoda kunzwa nyaya yemheni yakatanga mumusha kuti ba mheni iyoyo ndo yakazota kuti muzoenda kumidhiya nekuti dzakaramba dzichita sei dzichiwanya dzisina kutaurwa dzisina kugadziriswa saka ndikuti mheni yekutanga mumusha yakatanga sei alright mheni yokutanga ichitanga kurova pachizofa muzukuru uyu mainini vakabva kuguta kwavo pane nyaya yakanga iripo yandakati endai munotaurira atezvara navamwene venyu kupurazi nezvenyaya iyi nokuti ini handikwanisi kuitsanangura saka ivo hameno zvazviri pahana pavo vane zvavakatya saka vachibva vauya vakauya vachimhanya ina handina kutombovaziva kuti ndiani totobvunza mai veuyu kuti ndiani komudzimai ari kuuya achimhanya vachifemerwa kunge munhu akatakura sindinopisa ndobva vakasvika nokupinda nepakati pedu taitobva kunosakura zuva rorereka kudai isi mvura kwange kusati kwaneyo mvura izvozvo baba mukuru kuya kwamakataura kuti ndiende kunaana baba naana mai ndinovatsanangura zvinge handichaendi nokuti mai nini vane mukadzi nyina wavo vari vakadzi 2 vapenyu vomunun'una wangu ini mai nini vaonekwa vachienda kumasingo ndofunga vatonogadzirisa nokuti vakauya vachitikamurani pakati vauya vachimhanya nokuuya nokukamurani pakati nichifamba nomudzimai wangu takadai ini apa mudzimai apa vachikamurani pakati ndakaona mheni ichituruka mudenga kuri kusaidi kwakanangana nokumba kwavo uyu muzukuru akazorohwa nemheni uyu vakanga vabva nemombe kumafuro ane mwana wasisiwo uyu ndopavakati iye nyakufa uyu muzukuru akarohwa nemheni akafa akati iwe muzukuru enda unotora tambo paya panozoturika sekuru tisungire mombe ino pazera dzimwe dzisapindawo munda
uya akaenda mwana wasisi uyu achibva adzoka kudanga zvikanzi ndaishaya zvikanzi unonyepa sekuru havaviki tambo ndikaenda ndinonoishaya ini zvikanzi endai ndokubva uyasara akagarira pamukova wedanga muzukuru uyu nyakufa uyu paakafamba kuti aende muchimba macho mutour house kunotora tambo nguva iyoyo indakangoziva vachinetsana nenyaya yekunotora tambo handina kana kuzomboona kuti mafambiro ake ndapi chandakazongoona imheni yakandirova tanga tiri pastraight line tanangana handina kuziva kuti iye atorohwa ipapo watodonha wafa ini ndawira pasi ndava unconscious handina chandichaziva mudzimai wangu otondimutsa pamachata tazoti mukai mukare ndiye akatotambura manini vatotiza vainda ndomuka paya ndogara pasi kudai ndava kudai komuri kuitei ndikati musoro wangu uri kunge watsemuka zviya zvinoitwa nwiwa kana muchida kutsavisa ndinoti bhuro timwanda ndikati handisi kubuda ropa here ndichisecha soro kanzi aiwa uyu manje uyu mwana uyu wakanga ari kumba next passport parowerwa muzukuru uyu akafa ndiye akaridza mera achiti mai gina wadonha wafa ina handichazvinzwi zviri kutaura mudzimai wangu akabva andiregedza ipapo womhanya achitenderera nekicheni achienda kuno mwana uya ini ndakazosara ndava kurohwa nekamhepo ndo pandakati kwanyandu kumuka ndotonzwa chikuchema kunenge muri kuitei kuvanhu vari kupfuura nerodi vakanzwa vachichema pamushapani paita sei handisi kuziva kuti muzukuru wafa ndotenderera ndozoona zikanzi mwana uyu watirapata uyu warohwa musha wose wakunhwa marabho kunge papiswa marabha emagetsi ndotarisa mwana uya ndosumudza mwana uya ndoenda naye mumba ndoedza kuita mouth to mouth kuti rova chest kuti ndinzwe kuti mwoyo wake uchiri pachine heartbeat here mwana wangu anyarara vava kuchema mai mudzimai wangu nemuroora mai wemwana uyu indoti aiwa nyararai ndimboedza zvimwe ndotarisa kuti ndione kuti rurimi rwake rwavhara here apo rwanga rwuri pakanaka saka kuedza kwandiri kuita vangoti muri kungoitawo zvenyu muri kuda kutinyepera mwana wafa saka ndakazoti mushure mechinguva chiduku duku vamboti budei panze ndikati mbuya uyai muzukuru uyu anenge aenda apera tikanzi hatata toziona hedu ini ndaitotya kuvaudza kuti kana ndikatanga ndadudza hapaiti zvakanaka saka mainini papo vakazenge vaenda ini ndo pandakazosumuka ini ndoti right izvi zvandiwira izvi regai ndinotaurira sahwira wangu muvakidzani mudzimai mai wouyu woti aiwa musaenda ndo pakatanga mvura kuti wara kuti ivhare tsoka iratidze kuti basa randaita rinogozha iri ndozadzisa nokunaya saka mudzimai wangu akati inokuteverai kakurovai zvakare ndikati ndakutaurirai kuti ndiri kuenda nenzira iyi mukaona mandishayiwa ndirondei nenzira iyoyo haingandinyudzi pasi pevhu kana ikasumudza ivhu ndikakudivirwa mukati muchaona kuti apa panyuwanapa paita sei cherai ipapo muchandiwana handigoni inini kuti ndirare ndisina kuzivisa sahwira wangu nezvechiitiko ichi ndo pandakanosvika ndakunotaurira sahwira uya ndakaona vachidya vakakoniwa kudya sadza tikafamba tose kuenda kumba kwangu mainini vakanga vasipo vakazoti wouya tototi kunze uku kutochena uku saka takanyarara zvedu kusika tichiiga mwana ndo mavambo emheni yokutanga iyoyo yakarova mwana uyu tichibva ipapo ndakaramba ndiri target vemheni kaviri pandaida kuenda kudhipi kuda ndaiponeswa nenyaya yemiti yakanga yakareba kupfuura ini ndichitina mombe ndichida kuenda kudhipi kokutanga bazi richibva rapfauka nokuwira pamberi pangu mombe dziri pamberi ini ndiri kumashure ndakangopfugama ndichiwira pasi mushure mechinguvana mombe dzeyo dzichifamba ndakazomuka kuti regai nditeere mombe dzingazotsauka
ndasvika padhuze nadzo sepano nepana sekuru ndo gap yanga iripo ichibva yauya futi third attempt ndichiwira pasi haina kundirova ndichizomuka paya ndichienda kudhibha ndange ndadarikira pakuti muzukuru wangu wafa usho vanhu vauya kuti vazodibatsira kuchera guva pakaita mheni yakanetsa yakapotsa yauraya nevanhu vakanga vauya ipapo paiva nemiti mihombe miviri yose yakarohwa one time ikadonha yakawira same direction yakananga kumba kwavo ikoko vanhu vakapotsa vatadza kuchera guva guva rapera kucherwa ngapachiitwa service yekuti tiende kunoradzika mwana uyu yakatadza yakauya mheni nechimvura mabwe vanhu vakanga varipo vachirohwa nacho kutenderera nedzimba kutandanisa vanhu imba yakanga yazara manje vamwe vakaenda pasi pedara rechibahwe dzimba dzose dzikazara lucky enough jehovha akamira mukati memba koshini yandakanda ndinorwadziwa kana ndichitaura izvozvo nokuti ndakaenda kumasingo kunotsvaga koshini yomwana somunhu anga asina mari ndikabva kurenge kumasingo kwandakatenga ndakatakura pamusoro kudai vamwe vaitosekawo vechiduku kusvikira vamwe vabvezero vachiti hei hamusati makura kura uone ukaona munhu mukuru wakaita saiyei osvika pakutakura koshini achifamba naye kuzotsvaga transport yokuenda kunovega wakafa wake asisi nyori ndobva vakanyarara now koshini yatarongedza mutumbi mukati mheni iyi yakanga yauya nemukushakusha wechimvura mawe matombo ichirovesa vanhu vachitiza vachizaramba muya koshini yaisimuka ichidai saka vanhu vese vakashamiswa nazvo kuti chii ichi chiri kuitika zvakanaka rufu rwakauya takarugamuchira takaiga zvimwe zvinoitwa hazvo zvakangoitwawo takanyarara hedu asi dambudziko irori nechamukuru chinouya mhepo yokuti kana dzimba dzine dzichatakura kungobva payadi hakuchina kunge kusina chaitika saka zvino zviri kuti ndipazamisa musoro saka iyi yazouya iyi yemotokari iyi regai ndidudze pachena nokuti mwana wangu akati kumba kwedu tine hondo huru zvikanzi yechi waiudza vana sorry national radio zvikanzi hondo huru ndeyeusabuku village head zvikanzi chii ichocho zvikanzi usabuku mwana wenyu kubereka mwana womunun'una wangu wakafa una mai vakauya vachitikaburane pakati mheni ikarova muzukuru akafa uyu ini ndikasara ndine maki iyi nazvino right zvakaitika ndezvekuti munun'una wangu asati atomborwara akazvisimbira wakati mukoma takapiwa chiremerera nomushe nokuti ini ndandiri mutungamiri pakubvutwa kwepurazi rino nguva yefast track mambo vakatitenda vachiti ndino kupa dunhu usabuku hwatiri kukupai kukutendai dzichatenderera muropa renyu takupai vanhu vokwachuma saka ndakagamuchira saizvozvo ini handii ndiri mberi nousabuku ndakatoitira iwe mwana wamai vangu saka ndakati hapana imwe munhu anonditevedzera pautungamiri munhu kunze kwako ini ndiri kuita zvepolitics zvematongerwo enyika auzvinoziva kuti ndakambokondesta maelections ndikati hongu zvikanzi nazvino pati kuprovince vari kundisimudzira kuti ndipamhe zvakare saka iri basa nderako mwana wamai yangu iri ndikaramba ndikati ko muri inozviziva here zvikanzi mukoma ndisu takabuda mudumbu rimwe chete mamai vedu pakuberekwa kwedu pane zvimwe zvezvinhu zvatisingaudzi vakadzi zvedu zvatinoti chinhu chedu ichi chinhu chedu chandiri kuti iwe mwana wamai vangu wakandisiyira samu
ndiwe chita take over indoita zvepolitics. Ndakati ameno handina kuziva kuti zvaizovei mberi. Mukufamba kwenguva munun'una wangu akatanga kurwara. Ndakazoti checho afa asi ndo zvaaitaura munun'una uyu. Zvino afa taakuparadza nhumbi dzake. Ini ndakaisa shoko iri rousabhuku ndikati nedare rangu bhuku iri ndakuisa pastekeni. Mazuva ano vakadzi vanotenderwa kutungamira. Munun'una wangu nyangwe akanga andipa tiri kuparadzana kukuvanaka. Vakadzi vake ngavachitora wakasiya vakadzi vaviri umwe wakainda waiva nevakadzi vatatu. Right, zvadaro vakadzi ava vakaramba vakati isu hatina kuuya kuzotunga misha, takauya kuzozvara vana. Kana imi baba mukuru maona kuti hamuchadi bhuku iri rinokuremerai, endai munodzorera kwamambo vagoona wavangapa. Saka vedare rangu manje vachibva vati iwe achati hauna kukumbira bhuku iri kumunun'una wako, hauna kumubvutira iye oga nemazwi ake sekutaura kwako ndo zvakaitika. Enderera pamberi nebasa rawakanga uinaro rokutungamirira musha. Kana ukaramba ukanodzorera bhuku iri uchagumbura mweya womunun'una wako wataviga uyu. Ita carry on. Mambo vasati vafa vari kubatirwa materera nearipo uyu. Takanga tavaudza nezverufu rwomunun'una wangu nokuti vaiwirirana. Zikanzi zvakaita usabhuku ndo zvakangoita ushe. Usabhuku uhu iwe ndiwo wanga wakafanira kutobata huchatenderera mumhuri menyu. Vakuru kana mapera vozouya kuvana. Ndo zvimwe chete nokuushe, hakuna mwana anobata ushe kana vana baba varipo. Enda pamberi. Ini ndakaenda pamberi kwenguva inoita 23 years. Hazvina kuperera ipapo pakusarenda bhuku pandataura pakutanga. Pane zvimwe zvakanga zvasarira zvataida kuti tione mumusha momunun'una wangu kuti zvigogovewa. Ini ndakati mai nini budisai chero chinhu chomunun'una wangu tichione, nokuti kwatakaviga munun'una uku zvimwe zvezvinhu zvange zvisipo. Hapana chatakaona. Nokuziva kwangu kuti munun'una wangu akapiwa gratuity amenoti tinoiti chipo chiya chinopiwa munhu welong service kana wakuritaya. Ndakaona kuti pakanga pane makapu ane logo yokuzoita arapiko akanga ari netrain. Kati chandiri kunatsa kufananidza kuchisipo komakapu aya aripi. Mainini vakajamuka ndobva ndanyarara. Zvavaitaura zvimwe zvavo zvisina nebasa rose. Uyu mukomana mwana wangu wandakapa usabhuku uyu ari kutaura kuti izvo tine hondo huru wakanga aripo. Ndo pakatanga kuti hau achitaura nezita rababa ake. Ndini hamusi kubata vana vangu zvakanaka, munovabata rafu. Right. Musikana mwana wokwamainini mukadzi muduku wababa vake wakanga ari number 2 akazoenda vopesana. Oti hau otaura zita rababa ake. Ndini baba, ndini ningi ndauya zviro. Ndo pandakatini hakuna mudzimu wakadero. Vana vomunun'una wangu vokumadzimai maviri, kumukadzi mukuru uyu mukomana mukuru ena anga ataura ari oga. Ndaitongoti kuda unoti hau ndini ningi unobata vana vangu rafu zvakawanda. Uyu wanguva iyoyo yapedza kutaura izvozvo hau wakutaura zvababa vake kuti ini damage mweya wesinai nhema chini ichi chakarongwa mumusha umu ichi. Ndo pandakati apfutseke mweya wesina hatidi kuziona. Saka pakanga achipenga so pane muzukuru noumwe mwana wangu unotevedzana nouyu waari kuteverera uyu. Ndo vakaona nhamo nokubata uyu mukomana wandakapa bhuku achipenga. Saka mai vangu ndo pavakada kuti vauye kuti vati koi wakuita seko muzukuru achibva avarwa negokora.
mazino akazunguzika Esaya vakafa vabuda amwe mazino vachitaura kuti izvo uyu mukomana uyu wakandirova akabvisa mazino angu deno baba vake vakanga vasingadiwi namai ungadini akaripa vakafa vachitaura wabvisa mazino angu wakandirova. Isu takangotarisa kuti kana ivo mai vakarohwa nomuzukuru wavo vane nhuna kana vachida kuripwa dare richagarwa, baba vakanga vachivapenya, hakuna dare rakagarwa. Zino right ndava kusvika ndakanangana nekunyaya yemheni yarova motikari yanga yakakilembwa isina kubhadhara parking fee. Yes. Muri yomunun'una wangu ina handaiziva nokuti ndinda ndakabata matombo ndataura kuti bhuku iri vakanga vati kana usingaridi inda unodzosera kwamambo. Vedare rangu vakati kwetesa chiremerera chatakapuwa noushe uchagumbura mweya womunun'una wako wakafa. Vakaenda nerweseri kwamambo nokunondimhan'ara. Indakangoerekana ndodamwe kwamambo, handina kuziva kuti ndiri kusheedzerwei. Ndasvika ikoko ndakawana mukadzi womunun'una muduku nemwana wake varipo. Handina chandakaziva. Mushure mekunge tagara ini mainini mauya kuno kubvira makuseni nanhasi muri pano asi mauya kuzotenga sauti. Zikanzi kwete ndakada mwana mambo. Makada mwana mambo? Makadanirwei? Zikanzi handizivi. Ndikati imi mada mwana mambo kuuya kudare madarikane pamusoro apo muchinyenyeredza pamusha pangu ndirini baba vemhuri mukadiwo kundiudza ndikadi ndauyawo ndakakusapotai nokuti muri mukadzi wemunhu muri mumusha medu chinokuwanai chinobvunza mubvunzo kwandiri ndokubva vanyarara right. Ndakudedza kupinda mudare mambo ndobva akandibvunza nokuti mambo iyeye akanga achiita preside koti yake iyoyo unoziva nezvokudirwa doro kwakaitwa munun'una wangu akagara parupasa nomukadzi uyu muduku wandawanika aripo. Ndiye wakagara parupasa nomunun'una wangu, kwete mukadzi mukuru une mwana mukomana wevemotikari yekukilembo, kwete mukadzi muduku. Kunova ndikozve kune hwiro hwomunun'una wangu, kwete pamukadzi uyu mukuru. Right. Ndotsanangura kuti ini ndakazoitawo sabhuku zvafamba sei nokuti ndiri kurangarira ndaivapo ndichidira munun'una wako. Ndikamutsanangura sezvandataura zviya. Zikanzi right. Zvino zvatotaura tichiita ndezvokudai izvi pamachata. Chidzokerai kumba ndokupai chinguva muchazodzoka musi weSondo unouya padare. Munoona kuti mucharangana zvipi nemhuri yenyu yose, imimi nemhuri yemunun'una wenyu. Saka ndichibva kudare kuya ndakapfuura nokumba kwamai uyu mukomana uyu kukilemberwa motikari iyi. Ndichiwanika mai vacho varipo naiye uripo, ndikati mufunge ndiri kubva kudare ndakadamwa namambo ndandisingazivi kuti kune asi ndawanika munun'una wenyu ariko nemwana wake mukomana. Nyaya yandazosangana nayo ndeiye bhuku iyi, manga muchizvizivawo here? Vakaramba aiwa chibva ndati saka kudai vavo ndo vanozivawo zvavanga vachiti. Saka tanzi musi weSondo iyemi mhuri yomunun'una wangu mose neni toenda kudare kwamambo. Saka handina kuvaudza kuti ndiri kufungei nokuti ndakaona kuti gemu yatambwa iyi yavairamba zvemano ini pandakaisa bhuku pasiteken vachizivawo kuti vanorida ko vakarambireiko kuzouya pamberi pangu padare kuti baba mukuru tine nhau yatafunga. Tanga tafunga kuti mungatipawo here bhuku riya ramakanga mapuwa nomunun'una wenyu. Havana kuda kudaro. Instead vakaenda kunondiruma nokumusana kwamambo. Tadzokera kudare kwamambo tose taungana yangu muri mudzimai wangu ivo vakadzi vaviri varipo. Right. Vamajata vakafunga ine nhau iya ndakakusiyirai ndikati mambo mafungiro angu andava nawo ndokuti ini ndava kuita step down. Ndosiyira nzvimbo iyo utungamiri hwebhuku kumwana wangu
nokuti ndiye mukomana mukuru. Upi ndikati uyu. Zikanzi yezo kamukomana unogamuchira here mashoko ataurwa nababa vako. Asi waimboramba kuti hauna chaunoziva. Pandakauya ndichikubhurifai kuti ndo zvandasangana nazvo. Ndikanyarira zvangu. Zikanzi right, uripo here pamusha? Kana kuti uri kubasa? Akati ini ndinosevenza. Kupi? Kumasingo. Saka kana toda isusu mutungamiri kana pane zvanyuka, ndiani anenge ari pamberi achitapura basa? Ndime here vamajata madzokera ipapo? Ndikati ndatotaura kuti ndaita step down. Saka poitwa sei? Ndikati ini ndinofunga kuti mainini ngavachiita ivo second sub. Kureva mainini vandakawanika vavapo nemwana wavo ava mukadzi muduku. Ndo zvamuri kufunga? Ndo zvandafunga. Yezokaimi mainini shoko rataurwa nababa mukuru venyu munoti kuti ndinoda. Ndikati takagara ndaona paya chati muchadi chasheva. Saka ndaita zvakanaka. Mambo achibva atondirumbidza kuti maita zvakanaka, maita chino chisingazonetsi nyangwe mukafa. Kufa kuriko, kuda vana vaizonetseka. Ndopa akati mambo, ini vamajata takashanda nemi mudunhu roushe hwedu kwemakore akawanda, over 20 years. Upenyu hatina chakaipa nemi. Kana maona kuti muchadawo bhuku renyu, uyai mutitaurire, tichagura bhuku iri. Uyu mukomana wamapachipapiro uchasara noruchivi rwababa vake. Imi tokupaiwo zvenyu, nyangwe mukazofa vana havana chavachafungirana. Uyu chake, uyu chake. Uyu watora chababa vake, venyu vachatorawo chenyu. Saka ndo zvakazoitika izvozvo. Ndaona kuti izvo mai vomukomana wekuklembirwa mota usha vataura pachena kuda rufu rwaitika kumaraini. Isu tava tine zvirongwa zvedu zvatakanga tichigadzirisa, tichifamba tiri pamwe chete. Mushure mekufa kwakaita umwe muzukuru ushu wokupedzisira ushu. Saka tichitofunga kuti tiri pamwe chete. Muprofita wataenda wanongedzerwa nedare kwete ini. Uye tichienda ikoko handisini ndaiti ngatitsaukirapo. Uyu mukomana wokuklemberwa ndiye angari leader. Endeiyapo. Tadzoka tikarangana kuti watotora uri nani ndoupi. Zikanzi uyu. Zvakanaka. Wouya rini ngakugadzirwe mari, havachadi kubisa mari. Wokanda pamedia zvake zvaitaurawo achitoratidza kuti unotoda kunaka. Baba vangu vakanga vafa. Saka pamedia akati mheni ndeyani? Pamedia wakati mheni ndeyangu ini, nokuti tine hondo yekurwira bhuku. Ndo yaakataura kuti ini ndakabviswa nechisimba namambo nokuda kweuori, corruption. Saka mheni yakanzi yakarova mota yanga yakaklemwa ndeyenyu? Ari kuti ndeyangu, uye ndiri mure pakamera zvakawanda ipapo. Saka mukomanawo ndiye ukuya kuredhiyo, ndiye kutaura kuti imimi ndimi nemheni yarova apa. Saka muri kukura kuti vanhu vaimuti mheni ndeyako yarova klembi. Iye ndokuuya paredhiyo achizvichenesa kuti mheni haisi yangu yarova klembi ndeyenyu baba. Ndo zvakataura izvozvo. Saka iwe ndowakazofona? Wakazokwanisa kutaura naye. Iye ndiye akaenda kustudio. Ivo vanamboenda. Saka iye ndiye anga kutaura. Ndo vaitaudza zvavaitaura zviya. Asi kuti vanhu vazhinji vakaramba kutaura nokuti hanzi tete pavakati veukama hwemuwitness, vanhu vazhinji hanzi vakati hatikwanisi tinotya. Ivo vakatomuudza tete vakati vanhu nhama dzako dzaramba nokuri nhama dzako tu chete dzoda kutaura newe. But pane zvinhu zvaitaura akanyepa. Because akati isusu kubva kwedu ndanja dzangu 4, wabamwe nemukadzi wani, zvese zvokunyepa. Ndandiriwo mudiki nenditori mudiki, but tinoziva kuti kune mainini vakazoendawo vakasiya vana 5 vane mukomana ne4 vasikana. Then kuita ava vadiki varipo vekuplot rekuseri vakasiya vana 2 bamunini navo kutori mukomana varipo mudiki. Saka zvese zvaitaura zvizhinji, zvimwe zvacho wena hakuda ndiri mudiki wena handisiba, but pane zvandinoziva ainyepa. Hana kutaura chokwadi. Alright. Ndakaita kuti ndimi akaenda kustudio kavamajata. Kwete. Ndaitoziva, ndaitova kumusha. Uye pakarohwa motikari yake nemheni.
iye wakazodudza kuti izo pane mweti chikwe CTV yai CCTV baba mkuru vakaonekwa kandi wakavaona vakamira vachidongorera motikari yangu vaidei kana mada ndichabudisa coverage yeCCTV ini ndaiva kumusha handina kutomboziva kuti kwaitikei kumasvingo kanda one time but yaipapo hatikakusapoteka takamirira CCTV nekuti tinogona kuona kusaiti kwenyu katozonyara zvakanaka ina handirambi asi handizivi masaramusi anogona kuitika kuti ndiapie ndiripo hazvizosvika pakudaro right kana kusina masaramusi hakuna Mwari vanonzira moyo ndinoda kupamidzira ndichiti zuva iroro rakaatakwa claim yanga yaclaimwa motikari nenyaya yekusabhadhara maretsi ekanzuro ndine mwana wangu mukomana akanga ari kuno kuHarare sahwira wangu anga ari kugadzirirwa dombo kuti rinoiswa saka akakumbirwa kuti atakure dombo iroro kuenda kumatunhu okumogelesta akaenda nokunorarako ramangwana acho achiuya nomumasvingo wakangonzwa vanhu vachingotaura mushopu maaida kutsvaga chikafu chehuku haana kuziva kuti munun'una wake wozoti ubva ipapo ufambe ungoona vanhu vakaungana vamwe vakuparara kochiko taura kuti pana mamboka chikakarara kune mheni yake waita kuti kuklembiwa kwemotikari yake nekanzuro irove klembi pasi pezviri klembi yachigwejenuka saka wauya nokubvamusa motikari yake nokubva aenda kana kupa ripoti kumapurisa kana kumbocha waitosumudzwa achisekerera vhidhiyo iyo inayo achisekerera pano kuti kushatirwe kuti munondisumudzira chiko handikuzivi chii waitofarira wobva ipapo ndobva akaenda kuNational FM wobva kuNational FM wouya kuStar FM ini ndozongonzwa ripoti muri kumusha saka apa iye ana pagari kukanzuro kobiriyo akabhadhara imari yekukanzuro ando vakanzuro kutomuchambo kanzuro kutomutyawo kutomubata vari kunzi ndo zvatiri kunzwa zvaitika saizvozvo kuti mheni yarova kirambu ikagwejenuka vaya vanokolekta revenue neparking kwai vakatiza vakati muhombeka saka vanhu iwaizita ishe vakuti ndichefi ivo varidzi veushe vakanzwa odhiyo iyoyo vakati chifi upi seumwe chifi kunze kwedu saka pakazoti mushure menguva iyi nyaya yatekeshera iyi ndoedza kufonera uyu wanda ndiri kutaura inini kuti waivapo pakugadzwa kwababa vake waivapozve ndichisarenda bhuku ndichipa mukomana uyu waari kuti izvo ini ndakabvutirwa nechisimba nekuda kwecorruption ndakadii kutongeswa kana ndari ndiri corruption haidiwe munyika akatonyepera futi nachifi uyu pamusoro pedzimwe nhema dzavakataura mumuri handiti saka vamajati nyaya yakusumudzai mimi nemwanasikana wenyu ndeyekuti muri kunzi mune mheni ndiri kunzi ndine zvakawanda mheni ivisi neuromva hwevakadzi hwemubobo handivanzi saka chinhu chakandinetsa ipapo nyaya iyi ndaenda kwamambo nokuti ndakaingenja sekuru vangu kuti vatiyananise ini nemhuri yemunun'una wangu ndisingadi fevha yavo vakaramba kuti tiite dare saka iyi nyaya iyi yagundika iyi yesocial media ini ndazorwa wangu right ndakaona kuti hapachina chokuvanza regai ndiende kudare kwamambo ndinoti mambo nedare renyu ini ndatadza kuyanana nemhuri yemunun'una wangu ndakamboedza kupa vana sekuru nyaya iyi ivo vakaramba zvino yakatekeshera Zimbabwe yose nekunze saka handichina kuti ndichavanza ndauya pamberi penyu kuda mungagona kutiyananisa tidzokerane muraramiro wataita sakare kubva nyambuka kwatakaitawo haina kutonga zvinoenda kure ini ndichitanga kupinda ndichinzi tsanangurai ndakati ini ndinokumbira pamberi pedare nemi mambo
mazwi chaiwa ndingataura rimwe chete kana maviri kuti mwana wangu uyu wakandifukura hanzu wakanditsoropodza munyika ikazinzwa pasocial media nekunze. Zvino ndandichikumbira nekuda kwemvumo yenyu monditendera kuti ndivhure maaudio anotaura iye oga nemuromo wake nevidhiyo pazvakaitikira ipapo. Kana izvozvo zvazopera imi muwana mapindiro okuazisa nyaya iyi. Kana iri cross examination munenge mava neground. Saka vakaramba vakati aiwa isu level yedare redu hatitenderwi mavidhiyo maaudio kune vanoita izvozvo. Saka nyaya yenyu zvaine chipomerwa chouroyi tichanyora tsamba moenda kusenata. Tangoti zvakanaka kana iriyo process. Tsamba yakatitorei mazuva haina kunyorwa ipapo. Saka ndinofunga kuti zvakaitika ipapo izvo ndakazoita rewind ndaona maresults eprocess yekusenata. Tsamba yazonyorwa yaiswa official stamp totaurirwa kuti ngatiende musi wakati. Zvakanaka. Tasvika kuya kuofisi kwavo tobhukisa nyaya yedu. Chairman wesenata muMasungu province achibva ati ndinokutsakirai n'anga kwamuchaenda. Ipapo handipo pane matare enhingi ana asekuru kuti vateera kwavanogara. Ndobva tanzi endai kurujeko pakadai ikoko ndokune n'anga yandiri kuti muende. Taenda isu tamboita stopover tichimwisa petro mota iye watungamira. Paya pataifanira kuti tichisauka manje tigopiwa direction kuti pamba pacho mukadai munosvika apo. Handina kuziva kuti pakasiya paiswa mwana ane description yemotikari iyoyo yakaklembiwa iyi. Iye haana kutitaurira kuti ndo zviripo. Isu tichisvika akabva angosimuka mberi isu tichitevera. Tiri kutevera kudero takazongoona watopinda mukati muyadhi mugedhe muya isu tiri vayeni tauya kugumva kuno kuunosvika achipinda muyadhi mevanhu chirudzii pana kuti apake kunze uku tozonzi chiuyai. Isu takazopaka kunze nokuzoona chimwana chobuda mumba ivo vakanga vanzi pindai mumba nokutopiwa imwe room. Isu tichipinda imba iranda construction tikanzi hai imi hamungasangani neavo pindai umu. Mwana wegrade 3 mashoko iwawo wakaasivasii achitoti baba vangu vari kusvika pano within 2 minutes and within those 2 minutes baba vacho vakabva vasvika. Ndiyo n'anga yacho nokukwazisavo tisati tapinda mudare achizotidongorerawo isu achizoti chipindai musejari. Tapinda musejari muya right ndava kukata short zvake zvauyawo zvechin'anga chake mwana wenyu n'anga vesenata kwatatumwa kuzovhenekwa. Right ndiri kuona kuti imi ndimi baba vemhuri here. Ngati hongu sikanzi vana baba vakafa ndiva nani tisu ndio mhuri yemunun'una wangu. Ini ndichibva ndati neniwo baba vangu vakafa. Sikanzi aiwa baba venyu vakafa tinobvuma. Asi position yenyu nevana venyu imi muri baba kune vava. Saka ava vana baba vakafa ndo vatorerekera nzeve yenyu ushuwa vakafa. Alright. Ndokubva ndanyarara zvangu wendirira pamberi shavi rake orauya ikanzi ndaidza kuvheneka ndaona kuti hamuna kumboromba. Imi baba inini handina kuromba. Wapedza kutaura izvozvo zoti ndiri kuona pamusha penyu pane mushonga wakachererwa ipapo. Ndikati nani ndokumbomira ndarambidza kutaura. Wakauya sei? Ndobva akati regai ndiendere pamberi. Imi baba mushonga iwe munoziva. Mune divisi mune mubobobo vanhu vari muarea menyu vanoti havatombofariri kukuonai. Haisi kuzi wambotaura zvekuti handina kuromba. Divisi nomubobobo zvinongowerekana here zvafemewa semhepo yomweya wandinofema kana kuti unotombonozvirombera
eno wanditaurira kuti zvinhu izvi zvakauya sei uye ndakazvitora kuti ndidii indinoziva vanhu vanoenda kugungwa akanobatirwa zvinhu zvake anobvuma kuti ndezvangu otaura kuti wakarombera chii achizvidii indakaramba takatadza kuwirirana tichibva ipapo aona kuti tatadza kuwirirana pakaita zhozho vana voda kurovana avapanzavo iyo ngoti zikanzi right zvamoita ini ndagumira pano ndopane simba rangu kuti ndienderere pamberi ndinopuwa mhosva chairman wedu kuno chidzokerai kuofisi munotaura henyu zvamunoda kutaura asi mapurisa akakumirirai nekanzuro yakakumirirai nokuda kwemabasa aya uye muchenjere nyaya dzenyu idzi tikagadzirisa mishonga yedu imi muchafa ndikati aisi kana ndafa Mwari vanoziva pamwe pangu ndivo mubati weupenyu kuti zviro kwazvo ndine here chandakabata nemaoko angu ichi kana raki kutsaka ngandishe nokubva aseka tichibva ipapo tidzokera kuofisi ndinotaura kuti izvo tsanangudzo dzatawana kun'anga yamatipa hatina kuwira nazo chitipai umwe asi yezvino hatichadi n'anga toda muprofita nokuti vari registered kuno nokubva vatsvaka vaprofita vavo kusvika vazowanawo vamwe mai vari kumberi kunonzikwa nemamwe zvikanzoenda ikoko tozogadzira kuenda kuya vakaitawo zvavakaitavo right vachibva vatanga kuprofita zvikanzi imi baba noti tatagadzikwa takasiyana mwana wangu uyu wemotikari yekukrendwa nehazanzi dzake vakagara kusaidi uku izinogarawo kuno nemhuri yangu zvikanzi imi baba vemhuri handiti ndimi baba vacho imhuri yenyika ndikati hongu zvikanzi ndiri kusecha pamweya hamuna kuromba hamunawo mushonga wamakatsvaka pedzeka pamusha penyu pane mushonga wakachererwa ipapo munouziva here ndikati kwete handiuzivi wakachererwa nani vombomira apo vomboatenda kufoni yake handizivi kuda vakanga vachitaurirana kuti kuno uku zvamira zvakadai saka iwe profita uchisvika pakadai zvikanzi ndarambidzwa kuti nditaure asi ndiri kuona kuti imi mune divisi mune mbobobo vanhu vamugere navo havatombokufariri aise ko ndaziwana kupi zvendisina kuromba zvauya sei zvinouya munhu achirota here zvinodii titsanangurirei vamuprofita anzi vari sure kwangu varamba ndopandakati question makinga yamataire takakonana kwange kwatodoka kwasviba tibva taparadzana nokuenda kupi kumusha taenda kumusha mukomana the same mukomana iyeyu wemotikari yekuklembwa uyu andaiziva kuti muarea matigere mune magurupu vakasvikoposta profile picture yangu nezita rangu achitaura kuti vasingazivi Meshek Majata ndiyeyu ane picture iyi ndiye mhandu yangu iyoyi unoda kundiuraya uyu ndiyo kurova moto yangu nemheni zvose zita romukadzi wake nezita romudzimai wangu vanova mai vake maiguru dendengu saka izvozvo zvakandiwedzera kusamira zvakanaka handitika aya ndinotenda vasekuru Majata ndosaka ndakukumbira kuti kuna sekuru kuti tikupewo nguva yekutsanangura nekuti mwana wenyu akaenda kwaakaenda kumaredhiyo akapiwa mukana wekutsanangura imi makanga musiku saka tati sekuru kuno kwakangoya vanongozva vakasota kuti ndakuchenesa dare ravo ratasi ratopera andimapaona 2 minutes asi sataiva regai bp yenyu iserere tikupewo mukana wekutasi wokutaura tozviisawo pakaiswana nani nemwana wenyu zosangana ikoko vanhu vozvionera kuti izvi zvakataurwa nemwana izvi zvakataurwa nababa chokwadi chiri papi kwamakafamba kudzinganga kwamakaenda akazvitaura newe musikana ndionoteerera izvozvo waitotaura kuti vabatwa patakaenda it was towards nguva musi wa24 mani patakaenda kumasvingo akabva aenda kugrupu rekumusha uku posta mapictures nemazita anamama masisters angu mabrothers angu varoyi vanorora nevana chino akatira zvakawanda zvokuti nanhasi zviripo vanoti yangoverenga tonyarara
and I'm sure kuti ane maaccounts akawanda aishandisa because ipo chakanofanira mafoni 2 akatora zvakawanda zvokuti hazvitombotauriki zvimwe kuti hazvitomboite taingozviona tonyara tizvona akakokera vanhu uyai musa 28 kune dare pakati but inini to my surprising ndo dare ndakangoatenda kuti niona ndisipo nomusa 28 wacho ndakatosvika kusitomboruna vanhu vakakwanda takanongokusvika tasvika kuna mainini vahombe namainini vadiki isusu takatononoka kusvika uyai musakangano achiramba achingoposta chete kana nekufacebook ake achitaura zvaida zvotichite zvezvimukaenda munoona zviripo chevhini mukabvunza vanhu vamwe vakati vati nyaya dzemusha dzitaurwa kuti bhohwa ezana ikoko mutauro wakufumura dzinza gadzirisana ikoko vamwe nomwe kutorawo zvavanoda but akazvitaura chokwadi akataura zvakawanda akati vanhu vomuroi ndo vari kutikanganisa vanorora nevana achitaura nemazita vese nemwana wavo akatonzi ndakazvarisa mwana wangu ini kutaurwa naye. Saka naye sekuru nyaya inopera sei imi muchiti muda kunosvika mumusha memhuri iyo mhuri isingawirirani uye titarisa uyu nemumwe ana chiremba vake vanenge vachibata zvinenge kuna kuenderana nemumwe nokuti imimi mukazoenda navo majata anogona kuti wakatanga watoenda kun'anga yako saka zvayakuita pazara nhasi ndezvekunyepa kumara imara kupera inopera otenchirawa chadidi mangwana chachinotengewa taura chokwadi mishonga ichitotorwa saka palibe kuti ndadzane kumara saka hapana chinotarisa nawe kuti ifambe zvakanaka iyo ndatsvaka kubira gasolino basi sagai mari yepeturu ndifamkana ndipo pane nyaya basi chete tichita dzavo mangange isi kufika kwa mfumu tichifika bozi isusu tiri kuenda atonge nkani mambo atonge nyaya antonga nkani zitifesi anotonga nyaya tisu idzi basi chete ndopana nkani ndipo pane nyaya kuramba kwavo dzvawo kuramba kwavo izvo ndavo zvavo izvo asi iwo na mirandu na nkani ya bhanga yadamenyiwa asi ivo vane mhosva nemirandu panyaya yemudhuri uyo wakarohwa ichadzoka pomwe ichadzoka futi zvakare nekuti inodzoka futi kutora mazai saka muchaita sei ini ipfungwa dzangu vasekuru chabwino mafungiro angu sezvo imi muine chokwadi kuti ndimi munenge muri panyanga chabwino uye muchanotora ichocho chunhu chinokonzeresa meni ichocho chabwino shoko iroro kwandiri mune mandigonera nokuti inotofuna namaprofita amwe emomo mashi nanyambesi dzawomwe momo ndozifuna mukasapinda ipapapo asi nkana ndikureva robert uya ndiri kureva irobert handiti kuwirirana nomunhu tiri kuwirirana vachitadzira kubira gasinoza vatiukanengo achambo mari yepeturu wozoti sekuru asha wakasiya kobiri ngabwera leo titasowa utenge numuno zawova mutorai nhamba dzavo uzoarekona kuti vatadzirira kwete mpana kwete nini ntadzire basi ng'ono nkani iyoyo inyaya duku kwandiriyo remudziri tabesana muri kumasvingo papi pamberi pejero romuti murefu uchibva pamuti murefu prison unokurosa bridge ramutirikwi rine dhamu leki second right 10 ndo mugwagwa wedu watigere musha wechi5 kubva muhighway kungotsauka nokupinda muyadi 30 kilometers from masvingo vanhu vakatora mugwagwa weguti mupandawana uyu pamunonojoina paT road mava kusvika pahoi right 10 kubva ipapo kusvikira pamunotsauka muchisvika pamusha pangu 1 isecond foot right 10 pane chibhodhi chemaini inonzi simbi maini saka nyaya mainzwa yataura 10-12 kilometers nyaya mainzwa yataura muudzonzi mari yepeturu imari moenda munogara pasi nemhuri yenyu mozotaura kuti mari yepeturu taanayo sekuru vokupai dheti mboya ikuko ndibwera basi handiziva mapanzwisisa ndapanzwisisa kundikana kwayo ngaaleyo patelefoni sezvechitatoka mutokale unofana kufona wabva wakamutoka vadatazirira ka ndizvo ndizvo ongo ndanga ndichikumbirawo hangu nemutsa kuti mari yacho yepeturu kana kuti motikari vanotarisira kufamba nemotikari vanokuudza For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.